Ladies and gentlemen, we've got another participant where prophetic cup clash. Zigo, Hawana Sparks. Yeah. It was a good time to be in this exercise because the punishment that did out. But actually, yeah, pane. Asi mama uyazodzidza here. Tatayazononga mita baba. Tatayazononga mita. But manje manongera testa mita manje haangasirio. Manonga chii mimi chamaona pamweya kuti alright ndatangira ava vana chavatombonyora amunonyora ndanyora but ndanyora there's nothing in the trousers. Alright ndo pano ndatangira uri muprofita? Yes, I'm a man of God. Are you a prophet? I'm a man of God. Alright, tikaoneita zvechikristu handiti? Yes. Munotomboona here like pane kwamunotomboprofitawo kana when God speaks I prophesy. Mwari anombotaura here? Mwari vanotaura zvakanyanyisa. Mobva matoprofita? Ndobva ndatoprofita. Zvakatomboitika kuti munotomboprofita? Zvinotoitika kakawanda. So pamauya imimi confidence yenyu or motivation yanga ichibva kupi? Okay. Yesterday on Saturday I went to the mountain. Then I prayed about it. Actually, Nagambo had a dream before registration, said I should go. But there was a message to the men of God. The event that happened in 2006. You understand? When the men of God met with an angel in the mountain, Angel Michael. Then the angel of God told the men of God about the event that was going to happen in 2008. So then the Holy Spirit told me also about 2012, about that suit that you have seen. That suit you that you read some vision. There's a similar suit yakaita sekudaro yavakatopa someone. Munhu iye vaifunga kuti vapa munhu, but it was an angel of God. So chekutanga ndisandataura zvemubhachi Mwari vanga vanituma kuti ndiadresswe nemunhu waMwari kuti he is truly a man of God. We have been called. You understand? So I was supposed to tell him about the event that happened in 2006. Then it goes to the exercise. And actually, daita kwanisa kupiwa mamaiki kuti tinge tichitaura nyaya ika tisinganyore pasi. Because pane zvimwe zvekuti Mwari vanotaura kuti mamaiki matopiwa aye wakani taura mukati Zigo nani ngina Sparks. Alright, takachida mamaiki anditika totaura. Of which pane zvinhu zvekuti Mwari vanounza in different. God can speak in many ways. God can speak through words. God can speak through written words. God can speak to you. God speak with me through words. And God said I should deliver the message to Emmanuel Makandiwa through words. He's a true man of God. He's a true man of God. Then ndozotaura zvemita iri ranga ripo. Alright, saka zvekuti he's a true man of God vazvinzwa. Zvemita. Baba uona chi. Saka Mwari akupa message yechokwadi kuti he's a true man of God. Ayo, mabinocular ka tazoita yekunyora pasi tachifana kuita yekutaura. Ndochokwadi handikunyepera handisi kuti arigwa. This was a fair. This was a fair exercise. And actually I've learned a lot baba. Ndiri kunyepera enzani Sparks na Zigo. I've learned a lot about the men of God. And yeah, that's it. That's it. Yeah. Saka imimi hamuna chamambonzwa muna kana voice kamambonzwa kakutaura kuti mune mabinocular mune matest kit mune chi mangonzwa. What does that benefit the kingdom of God? Zvinoti benefit muumambo waMwari. We are testing the power of God. No, I think imimi pamauya kuno kumafanira matoziva kuti zvinhu zvakazvi No. Inini like I said kuti ndatumwa neshoko rekutanga ndozotaura zviri mubhachi. Ashoko vatorinzwa. Varinzwa handitika. But ndisina kutaura kamuchechi. Aiwa, ipapa panokwana. All right, it's okay Zigo and Sparks. What I can say. Inini chandauya deliver the message to the people. You know, sometimes men of God can speak a thing, then people they will take it in a negativity way, and they will start saying a lot of things, and actually, ivo vakataura kuti zvafana pakamboisa iko are more gifted than God. Vana vana kuinzwisisa. Saka ipapo vakataura kuti ndakaona Angel Michael 2006 vana vambobvume. So I was sent by the message, not to impress men of God, no, just a message that I was going to deliver ipapo. Chet. Thank you men of God. Saka message itakuisvitsa. Hanzi nini mita raramba. Asi nini I know kuti a true man of God. And with that we are out.